Eh. Nehanzvadzi dzangu dzangu ndokumbira ndikusunungire nemuzukuru wangu ndokumbira kuti mundiregerere. Kana zvazviri zvebhizinesi saka imi kana muchiuraya vanhu dai zviri kukubhenefita ichii? Hapana Sezvo tichiti Ari kunyika ipiko musikana? Izvo zvaanzi akuMalaysia. AMalaysia. Ndiri Wati chii nayo Shaidini? Hapana chandinombobhenefita. Ndokumbirawo kusunungurwa sekuru hapana kana chiri kufamba kungorarama chete hapana chiri kufamba vakasunga zvese tevava hapana kana chiri kufamba kana ukada kufambira mapepa zvese zvinobhaunsa ukada kuita chakati zvinobhaunsa last year ndakabirwa zvese musana ndiri pazero ndakafirwa nemwana nenyaya yavo ivava Ndiwaita kuti mabasa here muzukuru? Mwana. Eh, kumwana ndi uriko here? Mandimubvunze kumwana uriko here? Handina mboziva kuti ane mwana. Ko zvokumusungira mapepa aya kuti usafambe zvakanaka kuMalaysia kwaari. Ndiyo futi. Unoda kuti zviedze kuita sei muzukuru? Hapana. Wanzere iwe Shairini. Mnataura nawo. Pamapepa ndini pamwana nyina handamboziva kuti iwe une mwana. Asi pamapepa. Pamapepa ndini. Ukundinzwa here? Ndinokongokumbira kuregererwawo vasikana. Ah, ndiregererewo muzukuru wangu. Ndokumbira. Zvakanaka. Ehoi. Manje ane chikwereti ka tete wako ava. Une mwana wakanengo anorapa zvinewo mari kanengo oyorapa vana kanengo Iwe une makaneni one. Sekuru yona dai. Kotani kuuta Saka sei uda kuramba iwe? Aiwa, handisi kuramba sekuru. Anzako ka. Wamwa wako. Utono utani. Uzoona sei? Tanzako. Wamwa wako. Ndakuchisa zvako pomwe. Ndabvisa zvako futi iwe. Bwino. Zvakanaka. Takuyamba nkhani. Takutanga basa. Nkhani yako njachani wewe. Nhau yako ndeye iwe mzukuru. Nkhani yako njachani. Yenyu ndeye ina sekuru. Yekuroya. Yakurodza? Yekuroya. Udya chani wewe? Panyama yemuntu. Unodya iwewe panyama yemuntu. Hapana, ndodya zvese. Chani na chani? Chine chii? Imwe mukuona kusiyana kwa ufiti? Mukuona kusiyana kwa uroyi here? Dzikiti arodza adye nyama yemuntu. Dzikiti haadyi nyama yemunhu haadi. But uya mbadya. Uya anodya manje. Mukuchiona udani? Mukuzviona sei kuti uroyi wakasiyana? Iwe. Iwe muzukuru wangu. Ngatimbuza vantu vadabaya wewe kureva. Ndatombonditaurira kuti wangani wakadya iwe. Wakuyamba? Wekutanga? Reva zina racho. Taura zita. Eh, nyamarani. Mbonyararai toona vazukuru vako. Wakadya wangasi? Hanzi makadya vanganiko? Muno munokwara ko. Hanzi ndibatsirewo handichaziya. Wakadya wangasi? Wakadya wangani muzukuru wangu? Wakuyamba? Wekutanga? Sekuru handichaziya. Baba wangu uyo. Ah, lea bwino bwino wewe. Baba. Ah, levesa. Uchireva uchireva kuti ndajangana. Ndakajaningi. Ndakajangana. Ndakajaningi. Ndakajangana. Ndakajaningi. Murume wangu, mwana wangu, mwana womunin'ina wangu. Munina chakupona. Ninga ari kupi? Iwe bwere. Eh, crap. Crap. Anza menyana kupa mashi. Aiwa. Akuya kumenya ka. Leva titi. Taura tindo muzukuru wangu. Zita kaitwani? Zita ndiani? Remwana. Remwana wangu. Eh. Marufu. Mwana uyu wadaja. Mwana uyu musikana. Eh. Ah, ah. Bwino leva. Eh, nyamara ndifuna kubva bwino bwino. Leva tipo ukuyamba. Ndati baba. Babura mujaya kwamjira chani babura. Wakamudyire? Hapana. Ngani chani wamjira. Mhosva yake. Mhosva yake ndei? Hapana baba. Wachiwiri? Wechitu? Mwana wangu. Anonzani? David. Wamjira chani? Wamudyire. Wachitatu? Wechi3? Murume wangu. Ngani chani? Adotadzana mamuna. Atadzirei? Hapana. Imwe ana pashi moita zvekutamba umwe munjiwana akazwa mafu. Bwino leva tipe. Taura tinzwe. Kuti amai vangu. Bwino. Baba wangu. Bwino. Vakandiwa chanji kuchitika. Leva tipe. Taura tinzwe. Bwino. Baba, Bwino. second, Bwino. third, Eh. fourth, vakadya, fifth one, vakadya, ochi six, vakadya. Ndibozwe kumwana wangu. Vazukuru vavo tu. Vazukuru vavo tu. Senza. Sumuka ndifuna rabasha majaini. Sumuka. Vakomana simuka itoni. Kwa ava tano kwanyimisa kubiri. Kwawa sei vasiri kuwana mari vakomana? Ngani chani milandu yakachita. Mhosva yavo ndei? Havana. Hanzi anongoninyimbawo mari anongoshanda asingandipe mari. Havana kutsva. Havana. Nyamana tipe. Iwe Iwe uyafuna kubirwa imwe. uya auda mari yamukushanda mukumunyima. Vanenge vaishanda. Iwe andomba shanda kubiriwa. Aiwa nenjitse vazukuru vangu vanochengetawo tete vavo. Vakambototi ibate mari yacho zvoti tokupa iwe. Muchabata. Wakubata lero. Rini chaibata rini? Muchabata. Hanzi makubata mari. Handiti agadzirwa mubata. Leva tipe. Vana vakapuwa uniform, vakawana basa kunokuziva. Asi kuenda, vakataura kuti ndini ndakamufara. Mumwe wacho ari kungotenderera. Ndiye wakamuitisa. Leva tipe. Zvanzi vangu. Victor makamuita sei? Aiwa Victor fanza ndakambo. Makataura masekuru. Andi aiwa sekuru musiye ndakataura nezvemwana waweni. Ndakataura nezvemwana akafa tambura kuti mwana ari kufamba. Saka mwana kuramba kumakanyi. Handirambi ndakuramba. Bora timbosimuka itoni vanhu vambosimuka ipapa. Mangwana mateka. Senza. Jambo. Uziwa. Apa sei. Ndiwe mzukuru. Wazviona? Wazviona? Wazvikana wega izvozvo? Wazvibata wega here zvinhu izvi? Chigarewo pasi panoone. Ropa revanhu rinoteerera mubhodhoro. Murope. Ikunzwika shuwa. Asi ropa redu here? Nei mitete. Ko zvama muchiramba vanhu? Mamusingarambe? Mamusingarambe? Ine kuda kugumura. Nezuro makati. Siya vagumbuke. Yo, siya vagumbuke. Nezuro ina. Vairamba vachiti Hanzi handizive sekuru wandipomera. Amira ataure kuna sekuru. Vanenge vachida kundirwisa panze. Oh, okay. Eh, ya, saka unotozvidefend. Chani ichi. Hanzi chii china sekuru? Levese kuti bwino. Taurisa tidzo. Pata. Pata to. Sheka umve. Muropa wanguona. Muropa wanzwa. Nchani chimwe chi? Chichochi. Nchani. Ndechani? Muna muropa wachani mwemu? Mune ropa rei imomo? Iwe. Iwe muzukuru wangu. Iwe ndikunamisa one. Iwe ndikunyepera here kana dai. Aiwa, hamusi kunyepa nesekuru. Unogara kupi iwe? Unogara kupi muzukuru? Apa mwamba leo tumuchitunguza mulive fiti. Manje mangwana kuti muchitunguza hakuna varoyi wani. Noti musidati. Nokuti muHarare. Aiwa, variko. Mbani ari wafitise kuchitunguza mbani? Ndiani wamwe waroyi wekuchitunguza? Iwe. Iwe muzukuru wangu. Manyama emuntu iwewe. Manyama emunhu iwewe muzukuru wangu. Mufara matako mufara chani. Mufara magaro here kana kuti chii? Sekuru zvinonaka ndongodya zvese. No, chadi chadidi chadidi. Unodya shuwa here muzukuru wangu? Sekuru. Uyu aribe mafuta. Uyu haana mafuta here? Sekuru muchandidaro. Yo mpembera. Iwe unonamata here muzukuru wangu? Eh. Bwino kanda muchumbu chako. Kanda mu Wewe ulero tufugame lero. Nhasi da kuti upfugame muzukuru wangu. Familia dzakubwera. Family wacho uyai padhuze. Ufugamire. Ukaenda na family zako mkana mwezi mwakanesa. Uyai padhuze akomana. Fugama. Fugama ndo. Apasine pambano pakukara. Karani karani pasi. Uyai zveipa pasi. Space family vaone pekugara. Pekugara. Appetite. Apasine pambano pakukara. Apa here pokugara? Iwe. Yo muzukuru. Reva na familia ndakukumbira mura. Ndakuti ukumbire regero kufamily yako ndokuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Uchira manje bwino bwino simunda anobata kugresha. Ombera maoko zvakanaka semunhu anomboparidza kuchechi. Kuti vangu. Kuti vangu. Vazukuru vangu. Munoona wangu. Tokumbira zvedu. Handichazvipambidza futi sekuru vakutibatsira. Zvaranga ndichiita zviite sei? Zvipere. Kana zvapera mutsvage here zvinhu? Aiwa, handitombozvanoda. Ko sei manga muchiramba ramba kuuya pano? Aiwa, kuramba ramba ndandisingarambi. Asi toti makutanga tisingabatani. Chete. Ko taikufonerai muchiramba kudaira foni? Foni ndandisingarambi Ko kudaira. nezuro makati chiini? Aiwa, inini kana ndichifamba nemika pane vanoda kundirova saka ndenge ndichitya. Saka ndinongotaura. Ndinenge ndichizviedza kuzvidefenda Ko madi kutaura kuna sekuru? Handiri nezuro ndakati alright kana muchinyeperwa handei kuna sekuru Aiwa, munonyatsotaura. ndikati kuna sekuru Isu handei. tinoda chokwadi. Chokwadi chaicho chaicho. Aiwa, handiti mazviona. Saka ndizvo zvese here? Bvunzai vandaenda navo. Ndichoti iwe iwe nehanzi ako pakurodza apa maita tani. Maita sei pakuroya apa? Pakudya nyama dzavantu iwe wangana machingobaya kwako. Iwe wangouraya usaidi kwako. Chacha chaichitika. Chii chaitika? Nati. Iwe iwe uda uraya mamuno mwanzako Iwe taura nawe iwe nyaya yemurume Akambofa mumwe. achirwara, akarwara. Kotani mwanzako akupopotera iwe. Sei akunetsana newe aiti chii? Anongonetsawo nokutaura kwake. Ko wako wamudaja? Ko wako wamakazi? Haana basa nazvo. Saka uda baya mamuno wacho. Saka iye akarwadziwa newake? Muchiita tani pakanzato? Hanzi munoita sei paku Wabaya muntu paya makuja nyama muja tani. Munodya sei? Tinongodya tese ipapo. Mwenzi. Vese. Ko kana wabaya yako nyama mpaswa chani? Ko kana wadya wabika yako iyo yaunenge wauraya kumba. Kungoja basi. Kungoja chete. Uda zvimare one. Uda zvipere. Bwino kumbira regero bwino bwino mwanzako. Kumbira regero hama dzangu. Hanzi akukumbira regero chimbodaira ukatinza. Tikuregereke totoona tatsunungurwa zvinhu Iwe, uya akureva kuti ndakudyira mwana wako ndikumbira muregerero ndozvakureva. Hanzi uyo ari kuti ndakakudyira mwana wako ndikukumbira uregerero ndozvautaura. Sorry sorry zvikaitika manje. Sorry zvakangoitika zvapera. Ndine imba vakaita kuti itengeswe. Ndine murume ndakachata vakandirambisa. Akukumbira muregerero Jamala. Akukumbira regero muzukuru uyo kwacho. Zvaita zvakanaka tinovaregerera. Bwino. Iwe kumbira Kumbira regero. Aiwa hanzvadzi munofanira kuchindiregererawo mondisunungurawo ndiitewo mwana vakaitawo vaviri zvavo zviri nani. Uyakumbira vana rega kumusheta machakuti. Kana iro basa chisunungurai tokuregererai. Ingawani nezuro makaona tichifamba nemi zvamaitaura chaizvo zvaitibata pamwoyo kuti sisi vedu ndozvari kuitwa pamba pavo pavakaberekwa chaipo vari kudzvanyirwa nevamwe vana zvakatitirwadza but takanyatsoshaya kuti zvino sisi vacho tovabatsira totangira pari nezvavari kutiitira zvino kana madai so motisunungura tinokubatsirai. Muroyi ngaafe. Vanotouraya vamwe zvikuru. Andi mukoma wako. Iwe. Mwana wangu ndi mukoma. Andi fixeri manje ndozvakureva. Hanzi uitiro mhiko ufe zvako. Hameno zvavari. Ah iwe kuona wako uchifuna one. Aiwa, ndinokumbira regero. Nyamana ndipe. Imwe nyamanani. Nyambo nyarara tinzoda sekuru. Uye atanzi ah zvinchitika ndikumbira. Hanzi hanzi Sandurai manje. zvinoitika. Makamboona mufiti mbacha mbacha kufiriseri? Anomuona muroyi anosvika kufa. Mbavha mbacha kuberewa mashi meshi. Mbavha unosvika kubirwa. Ifiti kuchamba kufiriseri mashi. Kutya kufa. Iwe. Iwe muzukuru. Ava kuri atanzi bira ofiriseri kuno. Ava vari kuti bheta ufe. Ngavandiregerero. Hanzi muregerera afuna imfa asi kuifuna mwengi. Rufu haasi kuda. Ndikapamidza futi anouraya. Hanzi vakapamidza futi mozomuuraya. Aiwa. Saka ndabviswe gumbo naura gumbo asafambi. Watani? Hanzi kucheza mure munyendo. Hanzi muchezewo zvenyu. Ndikura mwana pacho ari pakona apo. Kuti mugare pawheelchair zvenyu musafambe. Iwe. Iwe muzukuru wangu. Kutanga lero. Kutanga nhasi. Pasande. Musi wesvondo. Uende kapembera kuchigresha. Kuchechi muende munamate Mwari. Tikubvesana? Kukwira. Pasande ufuna kuti undifonere mashi. Ndakuti ufonere sekuru musi wesande. Upase mfundisi kana mbani chechi yakupita mweko. Mfundisi kana ani ikoko kunamata. Undiuze kuti ah tiwe ndipagresha. Ndakuti haya sekuru ndipachechi izvozvo. Ule ukafika kuye ule ule ufiti wakombo. Ukasvika ikoko reurura kuti mwana Ujorodewa masi jimare. Kuti kuti yo zvipere zviri paura. Tikubvesesa? Arega kudaro rungoora gumbo rapa uri chii. Ukubva tikuramura pashu. Wanza kureka tani atitani? Wanza kureka kureurura unoita sei? Arega kufona na sekundu kureurura ndaatura gumbo. Sekuru. Unoreva? Andina shaini. Kuza anodzokera muroyi. Shaini mapepa angu kunoita sei? Ndio zvimwe zvimanje zvamara manje. Ndozvo zvimanje zvapera manje. Vaida kudya munda kuMalaysia mwe. Angati pachijana izvezvi. Tikatosokoza manje kusokoza. Takatosimba kutogadzirisa zvinhu izvozvo kuti Ko iwe apa tinobweresa kuno wasarenda Zvino manje. waunza kuno kwasara. Wanzako manje Ko uchaunza tani. wako manje uchawaita sei? Uchataura nawo sei? Handitaure nawe. Ko apa nyama mama kana waudza kana nyama. Ko nyama manje musikana ari kuMalaysia. Bwino. Saka kabwera kumuipa kuno kukana. Saka kauya unoramba here? Kwewe wana wako. Handisi kutamba nawe ini zvinezvi. Ukatoramba manje. Unoramba here? Handisi kutamba nawe. Ko chachinchitika paufiti pakurodza apa. Chii chinoitika pauroyi apa? Usiku muwira muwira masikati. Usiku munowirirana mushe mushe ko masikati hamuwirirane sei? Watani? Vanenge vachinyara. Mukuona madzukuru mwese muri pano? Kuona vazukuru vangu mese muri panapa. Ndimwe mbata ndiwe mbachita zvakura vantu. Ndimoti aiwa sekuru anoenda kutenga vanhu. Vamwe mabwera machokera kutali. Vamwe mabva kure. Machita sort manje makumana natsvo. Maita lucky masingangana nazvo izvi. Tikumvesana? Tikuwirirana. Kuno mwe muntu pomwe. Kune mumwe munhu futi. Akuita brigadier pa telefoni banga. Ari kushandisa pafoni pasekuru. Achinemba ndindiuka nengo. Achitomboita malive ake achiti ndiri sekuru kanengo. Anotora pikishori. Anotora picture yasekuru. Achinema. Achinyora achiti imimi vanhu mukutotumira mari dzenyu ikoko. Kwetembo mukumvesesa? Munzwisisa zvotaura sekuru. Mbesani mafara ndikureva. Nzwisisai zvekutaura sekuru apa. Ndimukubiriwa. Ndimukubirwa muchizouya muchiti sekuru tauya ndakatumira mari yangu. Mfuna kutumira kopinda kwa muntu mwe. Muchida muchitumira mari kune munhu iyeye. Fona video call munyangani ndione. Munofana kufona motarisa video call kuti ndiyo here sekuru vanoda kutumira mari. Kwetembo zvekuti mangoona mapicture pa Facebook basi mako. Ukangoona Facebook iye wakutotumira mari yako ipapo. Apa madzana kuti dziya kutokatambo kuto panongomenya panonora zvinonakidza paya nkanda ndunguro zake po. Iye paanongoti sekuru achibva pakutaura zvaanenge ataura zvezve. Handiri papa sekuru ari kuita izvi. Iye achatokandawo futi. Izvozvi zvinhu izvozvo. Achifuna kukuberani. Achida kukubira iwo bvaisa nhamba dzake ipapo. Mumenyana kumweko. Munorovana ikoko nhamba dzasekuru anogara achidzishedzera. Wamufonera manje. Ukamufonera munhu iyeye. Akaona mbota achinja dzivambo ichi. Akaona kuti hachi munhu chanyumwa ichi. Andokudirecta po pano manje. Anobva akudirecta kuti enda pakati pakati. Zvikuchitika tozva ndikureva. Zvichitika izvozvo. Atachiita mbani. Zvikanditumire mari asi ndokuona sekuru fefeya kuti zvika Bwino. Muti akusokoneza n'anga ari kuchipingo kunyama. Kuchipingo. Kulibe tiuka nengo akhala kuchipinge. Sekuru kanengo havaende kuchipinge enda havagare ikoko. Tiuka nengo akhala mufidelity mumunu. Sekuru vari muno mufidelity. Akaona kuti wadzamba wanguze dana adaenda pa Family City. Eh, akakuziva kuti waziva izvi anotoenda pa Family City ndo pane mota yangu ipapo. Wamvesesa? Anzwisisa. Kulibe tiuka akhala kuchipinge. Hakuna sekuru ari kuchipinge. Apa kunama kuti ndikhala kuchipinge vese. Apa kunyepa kuti ndiri kuchipinge izvozvi. Ndipo pano ndipo pano manje. Sekuru munonge muchingovaona nguva dzese vari panapa. Kwete takunama kuti akuchipinge uyo. Zvokunyepa kuti ah ndiri kuchipinge ayo. Ndimaterko. Imbavha iyoyo. Tumvesana? Tawirirana here vazukuru? Kuchipinga kuponi. Ini khala popano. Sekuru havasi. Ukumva mune kuchipinge kubeti bridge. Kumarondera. Kumasvingo. Tiukanongangara musidhadhe. Sekuru vanogara muno muHarare muFidelity. Kwete kunama ini ndibuda rini. Sekuru havana vanobuda vachienda kana vachibuda vanototaura kuti ndikuenda kwakati. Chidzoka popesana. Manzwisisa here vazukuru? Kwete anzi bwera kuchipinge. Bwera anzi famba huya kuchipinge ndo. Bwera kuchiredzi. Huya kuchiredzi. Bwera kubeti bridge. Huya beti bridge. Bwera kumarondera. Huya marondera ndio. Bwera Darweni. Huya kuDarweni. Bwera kuchani kumasvingo. Huya kumasvingo aiwa. Nada. Sidhadhe. Sekuru vanooneka muHarare pa. Ifefe akakufonerani. Izvozvo kana akakufonerai. Makagutsikana na nditi uchadini? Kana kugutsikana kuti ndiwo sekuru kanengo. Fona na video call. Fonai video call moona pamaso apa. Motarisa kuti ndiwo here sekuru kanengo. Mumbere vadzukuru vanga. Muchapera kubirwa mari dzenyu. Navantu vamwewo. Nembavha idzo. Apa ifefa kugadzira manje. Izvozvi so ari kutogadzirawo. Ndakati ukanengo TV yekunemba pomwe. Iye akati sekuru pakanengo TV anonyorawo futi. Panotenga Sly Media paye panonga chireva. Sly Media paye paye. Ankata pakanzi Sly Media paye. Iye anobata pakanzi Sly Media paye. Okanda numero zache. Obva akanda nhamba dzake ipapo. Tasvi wopomwa kusokonezana nambo nadzo izvozvo. Iwo anonzi iwo Tasvi sekuru Tasvi wo ari kutambudzikawo nemunhu wakadaro. Mwe muntu mosi. Munhu mumwe chete. Akaona atondobwera pano. Akatouya pano munhu. Kwatasha ndokuudza kuti akona nhungu kwatasha ndokudirector manje. Ndokudirector futi kwatasha ikoko. Kuti pita uko. Kuti enda ikoko. Ukafikira pakuti pakuti utsike. Ukasvika pakati pakati yo svika. Ndimatari kwa muntu. Imbavha munhu. Ah, sekuru tinotenda. Tamvesana? Tawirirana here sekuru? Mukauzana mwe kumwi. Munotaurira vamwe kumusha vanoda kubatsirwa. Vamwe vanenge vafona Sly Media manje akumpopotera manje. Vamwe vanozodzoka kumedia uko akumpopotera munhu weSly Media. Kuti iwe wakatiberesa kobiri nemuntu wako. Wakatibirisa mari nemunhu wako. Nada. Aiwa. Uyo aripe mirandu kutenga Uyo haana mhosva uyo ari kungotorawo mapikicha achingokuisira kuti muone kwokunobatsirwa. Tamvesana? Tawirirana. Iwe. Iwe muzukuru wangu. Ufiti warega one. Uroyi wasiya here muzukuru wangu kana tayo? Ndasiya. Sekuru munondigadzira ndiyo. Chabwino. Sure. Ko muna pashungana kudzvimba? Ko mukomana nawe uzvimba. Munovagadzira sekuru. Chadidi. Sure. Ana pashanda ana makerikeri. Mukomana ana makanika. Vanakadzi la firiseri ara pashangadzira karwa. Hanzi vanhu vane mota dzakafa dzeya vakomana vanhu ana makanika. Mukara kubona ara pashungadzira kupi vakomana munogadzira kupi? Atitani? Wadzana 6. Madzina mishirani. Kuna vanhu vari kuona kafefe Kuna vanhu vari kuona izvozvo vari kutotsvaga namakanika Ana makanika. Ana makanika. Tobvira patogadzirwa kuwadzana 6 pachize pa service station yaanzi DA service station. Bwino. Mungasa mota ziponi ziponi. Mota dzipi dzamunogadzira? Eh? Nissan Madiesel. Nissan Diesel. Nissan yese diesel. Mungazira. Munogadzira. Mudziya tikana firiseri pata swap. Motoziva kuti kana yakafa ndepapa uda kugadzira. Topedza masports. Marisa. Ko imwe musikana. Ko musikana uyu. Hanzi aikupedza iwo masports ka. Imwe na musikana mkumbana. Ndaisvika pamota inenge yanetsa kachinzi mota yagadzirwa nevanhu vasvika mateni. Bwino. Wongosvika 2 hours watopedza kugadzira mari kuti pasiwe kobiri yacho. Vasina mari. Nomwe musikana. Iwe chatsudzura lero. Hanzi vasunungura. Sumuka wacholere. Hanzi simuka ito. Uchole ndikumbira mbolekerero. Tyorai muzura makumbira kwasekuru. Akureva tanzi atiwa kugadzira nazvo mara mashi. Hanzi aa mara ndozvauri kutaura kuti haa kana sekuru vakupedza kugadzira Tsvakani nkuni. Tsvakai huni. Mupinde mwese narapasha. Munoenda nevakomana ava. Muzvishoka zvinhu muchiyangana. Zvinhu zvipiswa muchitarisa. Tomvesana? Hazvisi kupinda mutare izvozvo. Hazvisi kupinda mutare izvozvo. Arapasha ungatsudzuke. Vakomana handei. Zola. Mukashoke. Munopisa. Mwense pitani kokuchera zvishokewa. Mwense handei ikoko. Mamarisa idzodzo mubwere mutare zokutandisani manje. Ndozokubatsirai manje. Tamvesana? Tawirirana. Bwino rega tipe muzukuru. Bwino. Ah, bwino. Mukara kuone. Bwino. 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 Kutanga vafambe nandina Bwino. Chirema zvichirwadza. Bwino. Ati zuva ranhasi. Ah, bwino. Rega tipe tsikiti. Sekuru zvandanga kutaura ndezvekudai zvinoita pahuroyi kawo ndavaseka huroyi vanhu vanoenda vachitemerana so vachitemerana so iwe ungaseka Mao, zuva uyo. iroro rinenge rakagarawo futi Wape tsikiti. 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 Handi musikana nzi ah ti ndomwe wacho mwembo. Imwe. Ingani. Funa kuuza lero. Ndakukuudzai nhasi. Chito iyi. Basa iri. Ndinoda kutanga lero. Handina kutanga nhasi. Mukumvesesa? Manzwisisa? Ndapaswa dzine mbano. Ndakapiwa zita inini mbano. Madunhurirwa. Nemadunhurirwa. Chitwa chigora. Ndichitiwa chigora. Bvunzai muna pashu. Bvunzai mukomana uyo akamirapo. Pamusoro yevabereki. Bwino. Mutengeni areva chireva. Sekuru vaenda ndakavaziva vachiita sevaiprofita. Bwino. Kwedu kumusha kudande. E, vaibata varoyi hamuna mbowanda mavhireji e, zvinhu zviri kubatwa izvi zvaizara tichitoona isu taa tiri mapurisa avo nguva iyoyo tichitotevera muno mainotorwa zvinhu zvacho asi pandakazoona pavhidhiyo kuti kanengo ndakava ndine doubt yekumeso kuti but munhu yakafanana nachigora sei but akunzi kanengo iniwo ndandawo nedambudziko rani rangu ndakangouya kuno ndisingatovazivi kuti ndiwo ndakatozotanga kutovaona kuti ndiwo taupana but takazivana kudhara kare kare ndisati ndaone mwana Mamvesesa? Vakaitanga kare basa. Chiro dayamba kare. Mwauze vana akubara kuzo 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 kuzotsvaka kuti chanji kuchitika ndikuakata. Kune vamwe vaya vanoda kuuya zoedza sekuru vaya vaya. Ari kubata iwe. Ine ndada Jesu wamankwara. Eh, sekuru vakatoguta bozi hapana anoziva zvipara. Ndakukuudzani mwe muchitika. Ndakuudza yeye zvakamboitika. Kumwe kudande kumwe. Iko kudande. Uya ankwasa kupupura. Uya anogona kupupura. Muntu adabwera manje. Munhu akauya nechimanga. Nechibage. Tenga temiki. Tora temiki. Kuika. Kuisa imomo. Kunipasa kudya. Kupa sekuru kudya. Ndipafiriseni. Handina kufa. Mubvunzeni. Mubvunzeni ndiye ari. Ah, zvakaitika tiripo vabereki izvo. Zvakufunga wewe kuti kuchiita wewe. Zvakufunga iwe uda kuita izvozvo. Palibe zvinochitika wewe. Hapana chinomboitika kwandiri. Wese kutamba, wese kuita nkhani dzese dzakuchiita izvezvo. Wese ari kugadzira tunyaya twawo kunze uko. Chapindura basi kupindura manje. Handisati ndakupindura, chakupindura muchazozviona kumberi. Muchazogutsikana ndichagutsikana kuti haa ndisekuru kanemo. Miyezi ndiri kutanga lero naye miyezi. Imiyezi haana kutanga nhasi naye. Chapindura basi. Muchaiona mhinduro yacho kumberi kwatiri kuenda. Pindura chapindura. Pindura chapindura. Apa kanimbonyamara manje. Apa kanimbonyarara zvavo. Maseko na sekuru. Pane zvamunochiita ine? Hapana zvamunombodii. Ndaitwa temiki manje kuiswa temiki. Ndakaiswa temiki chaiyo. Makadya. Kudya. Tikadya. Pane zvandachiita basi. Hapana zvandakaita ndichiripo. Ngosanza basi. Ngorutsa so. Marisa marisa kusanza. Kupedza kurutsa. Nokumenya futi nchito. Nokutotanga basa. Nomenya ndakara. Kutoroora. Munhu akakara so. Munhu akagara so. Funga kuti mwa chafiseni manje. Chifunga kuti haa munhu achafa. Ndifa lini manje. Kana wafunga zvokundimangisa. Kana wafunga zvokundisungisa. Todi kwambita ini. Hapana kwandinoenda. Ndikana ndamaliza nchito. Ndisati ndapedza basa randakati. Navantu vari kutambuzika kunja. Vanhu vari kutambudzika vakawanda vanoda kubatsirwa. Fana kubatsirwa popano. Uchida kubatsirwa panasi. Kumangiwa ndimangiwa lini? Kusungiwa ndisungwe. Kufisa ndifisa lini? Kufa ndife. Asi tembe kufisa ichakwana Kana nguva yaMwari yakwana yekufa ndinofa. Kwete yako yokufunga Kwete yako yokugadzira iwe nepfungwa dzako. Nata. Kwete Kana reva tipe muzukuru wanga. Taura tinge muzukuru wangu. Ndikumbira kubvunza kuti ava vanhu ava pavanoita mabasa aya Bwino. havana zvavanotemerana here zvekuti izvezvi gogo vachadzokera kune vamwe vavo vovamwe vavo vobva vati watifumura takukuuraya Iwe. hazvikonzerese here Yangana na mubvunzo. Wana sekuru kana ndakatemerwa Ah ah. Ulibe kubva zvakureva. Unoonza zvataura. Ati wewe dzokorodza pamwe ambesese. Ndiri kubvunza kuti ava vanhu pavanoita mabasa avo vati vakawanda zvichireva kuti gogo pavachadzokera kumba nhasi vamwe vavo vachazviziva kuti gogo vafumura zviri kuitika saka gogo nekuti vati havasi kuda kufa vamwe vavo vachavamanikidza ende vachati takukuuraya gogo havana zvavachazokwanisa kuita futi here kuti vadzokorodze Nata apa kandi kupindure manje. Apa rega ndopindura. Musoja, kunzi musoja. Kunzi musoja. Kana na chombo. Kugara nepfuti. Ko chombo atipasa. Ko pfuti manje tatora. Bwino bwino lera tu. Bwino. Nyararo teta kuti zvoni iko kabhodhoro kadikidika ndokatoita kuti vabhururuke vaende kwese vachioparete. Iwe mubvunzo. Reva timbwe. Zvinofamba sei? Reva. Hanzi Dai vanga muzvirime zvakawanda dai sekuru vazoona. Saka kuita turopa tushoma ndo zvazvakuda Ranga derera mumashi. Ranga raderera karanga rakuda pamwe. Tengi ranga raempty. Atisira kamara unotoka resi. Unotoka wene. Maluwa ako ari njani? Sekuru nemubvunzo ba. Reva tipe madzikiti. Ndoda kubvunza mbuya va kuti havana vamwe here vavakatemera mbuya. Hanzi mulibe wodatemera. Kweyo tani muda mafika tani kuwirirana anzangu paufita. Makasvika sei pakunyatsowirirana iwewe neumwe wako? Uchita kandiroenda kandirodzoka. Kuti muchimbochinjana kuti iwe uraya kusati kwako iwe uraya. Takangotamba tete. Mumakazozivana manje paufiti. Makazozivana manje pauroyi. Zvichitika kuti ah bila ndiende kwa Ifiridzi kufika kukumana na kukumana na Tiu Kanengo kule. Wanosangana na sekuru Kanengo kwa Ifiridzi ikoko. Mukumanda. Murumakuwa. Iwe upanyama, wengoja essence manje. Iwe wambodya chete wanga usingasarudze nyama. Aiwa. Abwino. Sarudze. Leva tive mzukuru wanga. Taura tive mzukuru wapesera. Inoti pamusoro Bwino bwera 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 kufupi. Kana ndipasara pashi. Kana chapa ukara. Ini ndinoti pamusoroi vana baba nana amai muri kuona sekuru Kanengwa mungafunge kuti ingova mhepo. Sekuru Kanengo ava isimba raMwari iri kunemi muri kunamata, nokuti izvi zvakatadzwa kuitwa nemaprofiti. Bwino. Zvakafemera mhepo idzi kuti dzipinde muvanhu kuti dzigone kubata zviri kuitwa pano. Saka tiri kukumbira kuti ngatizivei kuti Mwari ndiye akaita ava kuti vange vari muno kuti vaite zvavari kuita. Saka iye zve tingangofunga kuti pamwe vanosvikirwa nemudzimu, hapana kana kuti chii chiripo. Kare kare kwaiomberwa sadza richibuda pamubvumira. Bueno. Vakuru vakuru ivavo vakanga vachitsanangura kuti kuna musika vanhu ndiye ari kutipa simba rekuti tiite izvi. Kana nanhasi simba riri pana sekuru Kanengo tinoritenda tichikumbira kuti tose kana tinonamata hatinamatei takaziva kuti Mwari akatipa kuti tinunurwe nematambudziko atakanga tichisangana nawo. Saka iye zvine izvi mapostori vasiri mapostori tiri kusangana nokubatwa, nokuti chipostori shaverieri hariti nokuti ndiri mupostori, rinongouya ende hariti kuti nokuti ndiri mudzimu, rinongouya. Saka asi kunozova nesimba rakaitwa naMwari panana sekuru Kanengo kuti vanunure vanhu. Tinotenda wepana ipapo. Mtendambo anyambira ngabwera amenye mbira. Hatina sekuru. Sekuru vanogara vachitaura mudaro kuti inini ndinonzi sekuru Kanengoni nokuti ndinonzwa ngoni dzaMwari. Kumvesesa? Sekuru Kanengoni. Sekuru Kanengoni. Kumva ngoni dzaishe. Kunzwa ngoni dzaMwari futi dzinodzika mavari. Kuthandiza. Ndichikubatsira ipapo. Kukata pomwe. Ndichikubata futi ipapo. Ndakakukata. Bwino leva. Ndoda kutenda muzuva ranhasi. Bwino bwino. Ratasvika tiri pano pasekuru Kanengo. Ndane nguva ndabva kubhindura, ndogara kumaganyano uko. Saka ndaita nguva tichingouya sekuru hapana, sekuru hapana, asi zvazvine chirevo chekuti tichasvika zuva rekuti tichabatsirwa seranhasi, rekuti ndiri kufara kuti nhasi tichange tichisunungurwa. Dambudziko redu rakwanisa kunge richipera muzuva ranhasi. Sisi vedu vakwanisa kuuya nezvinhu zvavo zvavauya vachisiya apa. Vanga vachinzi enda unotora, enda unotora, vachimbofunga kuti sekuru idambe, vakambonotora zvimakavi vakambouya nazvo Ndatumangwara. vachimbodini kana sekuru zvandikuona hazvisiri izvo izvi, enda unotora. Saka ndinotenda tete, nhasi mauya nezvinhu zvenyu, tasunungurana, tasunungurwa. Tinokutendai sekuru Kanengo. Tinokutendai. Sumudzira voice. Hanzi ndoda kutenda sekuru apa. Ndivo vakwanisa vega kubata munhu uyu. Takafamba kwakawanda. Takafamba kwakawanda asingambobatika. Vachitaura kuti handibatike zvekumhanya. Vachitaura kuti ini handibatike zvekumhanya. Saka sekuru ndatotya nemabasa ramandiitira. Kune vakandiona mutauni. Pane vakandiona mutauni. Vakandibvunza vaona pa YouTube. Vakandibvunza vamboonawo paYouTube nepasila media. Zvikanzi harisi drama here kana kuti? Zvikanzi harisi drama here iri kuitwa iyi? Ndikati live chaiyo. Ndikati aiwa iyi live chaiyo chaiyo pasina masaisai. Saka tiri kutendai sekuru. Saka sekuru ndikutendai. Kana mapana pamwe. Ane chekutaura. Mumwe chete asara nemazwi. Maidzikiti. Maidzikiti. Afuna kutenda. Vada kutenda. Kanengo. Bwino leva mzukuru wangu. Sekuru vari pano vese vanoshanda nasekuru Kanengo. Bwino. Ndinoda kukutendai nebasa ramabata pakati pemusha wangu pamhuri yangu. Bwino. Mwana wangu sikana anga achitambudzika zvachionekwa nenyika yese. Abva apa aenda, abva apa aenda. Nhasi ndafara kuti baba vauya nezvinhu zvavo vazvipira, asi vanga vachinetsa baba. Bwino. Vanga vachinetsa asi nhasi ndafara. Ah, bwino bwino. Ngavasimudze maoko mudenga. Tingasarenda. Bwino. Munhu akatisokoneza manje. Munhu ukanetsa mumuri. Pita ku grass. Unoenda kunoona pa grass. Mwana asabwera pano. Mumwe akazouya panapa. Ah, tingazotaura zvakunama. Eh, tingazotaura zvokuti. Dzikiti adatuyangana ega pa grass. Iwe ukaenda pa grass. Uyu ari apa dzikiti dzikiti bwera. Bwino. Uyu dzikiti, uyu dzikiti wangu uyu. Uyu. Haisi ngani yekunama ka. Haisi nyaya yekunyepa kai. Dzikiti adabwera sokupinda pa grass. Dzikiti akauya sopinda pa grass utarisa. Kujangana. Kwakuona kuti ndini kadzikiti uyu ndiri pa grass. Mwana kumuchonya manje. Mwana kuti hako baba. Pai chanji kuchitika. Kwa apa musiri mere. Ndini ndikushandiswa. Ayo ndini. Grass tichita kuti muntu ana makani vari abwere. Kuti grass vanhu vane nharo kupikisana vaye vaone vega. Iwe dzikiti ndikunama nkana ndikureva. Kunyepa here dzikiti. Uripo kujangana wega. Hauna kuzviona wega here. Aripo milandu ka makani dzikiti. Aiwa. Kuchira manje. Ombera maoko. Bwino. Ndipo pano. Ipo pano apo azuri. Ine. Inini. Fiti akadabwera idagumbuka manje. Muroyi akauya akatsamwa. Opanda kana mina akati mangwara opanda. Uno musha uno ndakaisa kudhara mushonga wangu. Hasha dzako wewe usati ndadadya mwana wako wewe. Hasha dzako wewe uchiziva kuti ndiye akadya mwana wangu. Dzimara manje. Zvinopera kuenda kumberi kwauri kuenda kwese. Ngoda zvachida kuita zvamara. Aiwa zvaita zvakanaka tagadzirisa zvinhu zvapera. Vantu vanosokoneza. Vanhu ava vanonetsa. Tadza kuroora vana. Tadza kuroora, tadza kuroora. Kuita minyama pomwe. Minyama mabasa achitadza kuita. Tasudzura lero. Nhasi tasunungura. Apa. Apa izvozvo. Ndifuna pomwe. Ndikuda futi. Tamarisa izvozvo. Tapedza izvozvo. Kupasa 2 week. Ndichakupai 2 weeks. Mubwere musa testimony apo vanhu manje. Muchadzoka pana makupa ma testimony ekuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Mupesana. Kotembo vantu vanyinji vafunga pakupana ndichita drama. Oh, ndoti vanhu vanofungidzira kuti sekuru vari kuita drama. Nate mcheni drama. Inini handiite drama pano. Pata mesh mesh. Bata muroyi iye chai Chadidi. Ndo chokwadi chiri. Bwino. Zvakanaka. Reva tipe muzukuru wanga. Aiwa, titenda sekuru aiwa maita. Vanhu vese panapa tisaipinda takawanda ko tisina kana mari. Sekuru vasvika pakubatsira aiwa tichachitenda sekuru. Vani mumbe. Vense vana vatakatira tsvinda. Vese vakabatira tsvinda. Alibeka rakobira chose. Hawana kana mari abvisa kuna sekura. Ufiti naona tiwasokoneza Hawana kuti muroyi wanyanya kumana ada kusunungura. Bwino ndakupita. Sly Media TV, building bridges.